Lockdown. Well, here's the DJ that's got the jam. But we will be sounding heat up. Your DJ team, man. Make them know. Tata kutoka panda una baby wachitamba asinda mboda kufunza ndiye mwanasikana kwanda wona wachitamba asichinenge chitafutunda baby ne mutindo asichinenge chitafutunda chibebi chine mutindo mamwe magai voti kwindi iya chingotamba mamwe ma baby voti kwindi iya chingotamba kana mama bakakufunza voti wanga uchifara Thank you.
Pamonde, ai mi mako
makosha kanini mtara munobatsira vanhu vakawanda aini makosha kaini mtara ambovashandisa vanhu ava mahara nyangwe ukabvunza tate baba Adriana danzwa munharaunda nenyuziyana mai mwana ini ndoenda kundotenga nyama kwaMonde baba mwana ini ndoenda kunotenga nyama kwaMonde ndakanzwa kune popu yakanaka yakamira kuvaningitaka Kishike pano tauya wondi buda vakumana korovere mango apinda vakumana korovere mango nasimbexi apikire mango apika kingoma kosotere mangoma koti varume gama tichangopinda ndi buda vakumana korovere mango apinda vakumana korovere mango apikire mange asota chingoma asotere mangoma varipo vasina daka vanoda kutipa mare vakakomborewa zvavo vakabvagwa kuna Mwari tikaiva tambanutezvanza vatipe mare isu chedu kubika chete ndivo vozotiudzavo mutakuna nzvakobeka manzi ndokuvasa vanosimbisa basa rangu muvakombore vanoendesa basa mberi muvatungamiri varipo vasina daka vanoda kutipa mari tikaiva tambanudze zvanza vatipe mari tikaiva komborere zvavo vapive mari oti chisvike pano tauyawo ndibudza vakomana varovere mange apinda vakomana varovere mange nasimbexi vapikire mange abika chingoma vasotere mangoma koti varume gama tichangopinda
send it down. DJ T-Man, yeah man, share them down. Kukosha kwaro mucha kuona irorino, kukosha kwaro mucha kuona irorino, kubata kwase mucha kuona rondorino, kubata kwase mucha kuona irorino. Daguya netagare mango manaraunda, daguya netagare mango manaraunda. Kutenderera Zimbabwe yose tekeshera, kutenderera Zimbabwe mbiri tekeshera. Oti kishike pano.